muri yeZimbabwe aiwa vaWicknell Chivhayo vazonyatsokuuya vakataura chokwadi kuti mari yavo vaionewana kupi. Aiwa muri yeZimbabwe vanyatsokupenengura muinterview yavo vanyatsokutaura kuti aiwa ini mari ndoiwana kupi. Vanhu vaitaura vachiti aiwa vaWicknell Chivhayo munhu weZANU-PF kuti vanoluta anti-good mafia vaitaura zvakaipa pamusoro pavo. Avo muri yeZimbabwe nhasi vazonyararidzwa nokuti vanyatsokupruva vanyatsokubudisa evidence yekuti mari yavo vanoiwana kupi. Sati amoendera mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tamuchana maupdates anokupa pano paZM News Live nekuti vanoyamba interview paCapital naTinashe naPatisani vakabvunzwa kuti mari yavo vanoiwana kupi. Vakapindura vachiti I have a lot of business in the region in Tanzania, Kenya and South Africa, but mainly in renewable energy. It's all about grace. Chero ndikatanga kutengesa madomasi anotengwa zvekuti vanoendera mberi vachinyora vachiti ndakangokura ndakadaro. My father would always say, my son, you will be rich. Saka havano explaina vachitaura kuti zvakabva kupi, zvakatangira kupi. Saka vanotaura vachiti inini ndinochengetwa netsananguro dzangu dzekumasowe. I was told that I'll be a billionaire. Ndakaudzwa kunzi endai munorara mugomo kwaMurewa ndikanorara pasi because I want to be a billionaire. And I was told again not to dump my gift to help Christians, so handiregere. Saka ndo mashoko anotaurwa navaChivhayo vachiti aiwa vanhu vangafunga zvavo kuti ndinoita bhizinesi ripi neripi kana zvavangataura, asi inini ndakakura ndichiprofitiwa netsananguro dzavaiudzwa kumasowe kuti aiwa uchava billionaire. Vakatevedzera maprocesses kunzi aiwa endai munorara mugomo rekwaMurewa vakaita saizvozvo kezvino vava a rich person, vava billionaire. Muri yeZimbabwe vaikapenengura chokwadi. Aiwa muri yeZimbabwe kune vai vaitaura zvisizvo musora nhasi aiwa vachinyarara manje. Chimbotiudza mafungiro ako unoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa usangana usubscribe kulike uchetina on the bell icon kuti wamochana maupdates andokupa pano paZM News Live.